unopuwe mana yakavanzika wapuwe mana yakanzika achapuwe bwe jena ndokune zita zvipo asina unoripuwa 25 iyoyo unakunda isampe mana yakavanzika unakunda asavanti unakunda isampe mana yakavanzika nemana iyoyo vakuti mana yakavanzika yakanga asiryiwa ngaona kwaisraeri uchibvomnyika yejipita kaende kukena vakanga asikari mumuzhira vakafitize hondo yamambo farawe saka mwari vakachema israeri yese mazisi ukataura namwari mwari unoti kwete rekandiape mana yakavanzika nezviguta ndozvaakanga achidya vapedza ipapo manje shoko ratsaite bhaibheri shoko ramwari rinoti iyo nemana iyi tichamupe buwe dzva rine zita rake dzva rakanyorwapo hakutina mazita iyo okuti tinhai kana kuti kuchipare pane mazita matsva akavanzika mazita enyika anosara pano nenyika yacho hazvindi kudenga John ari kumana Zakaria wasepet unokunda tinompe mana yakavanzika nepamana apa tichampe buwe idzva rine zita rako rakanyorwapo risikasikana nomunhu wese asina iye unoipuwa haurizivi pano nokuti yanyama mayakudenga wondotore kadi nokuwedza waterenga nosina kufunda unoziva kuti buwe iri zita rako wotopinda ndini Kiki 5. Unokunda wapapagedhe kuje mutopenyu wopfuna pagedhe iyoyo pambepa namba wondokopuwe mana warye mana yepenyu pambepa namba wondopuwe buwe dzvane zvako pambepepo magedhe namba 3 wondopuwe wosvika pangilozidu dzakaapiwapo wotokupfekedza hapana munhu unohamba munyika ukarikobanga zvidhongi unobaya chibuda chienda chine mberi wachipfuta chifamba saka tinoziva kuti unokunda tinompe mana yakavanzika unokunda uchapfekedzwa saizvozvo uwedza tazopupirezva pamberi pengirosi napamberi pachuma wakakunda napamadhemi ngafambi apenyeyo makachakadenoni tichakadeti parufu varume tumere evhangeri rufu pakuti muri mamepo rufu tomadhezireti rugare takashanda naye basa murumo zvakati 2450 Gariwe nesuo. Amen. Gariwe nesuo. Amen. Ruka 2450. Au. Ndenda. Koko nekashama deko. Ndio papa bora. Bishama riaje takashanda naye. Kechinyika kesho mtodani. Ndimunesi ndio katinaita. Gariwe nesuo. Ben kako nipenda mabible. Hapa nikapiga chuma kibunisoro. Kachidzidzo kudali kudaka. Paso kupira kwa Jesu kudeni. Kupira kata kati hai kudeni. Nende foot number 50 note. Jesu wamtoka akafa wakatungamira kunde kweguta. Kusvika pakatadzana neBhetania. Wasvika pakatadzana neBhetania. Ndokutambanudza maoko ake. Wakatambanudza maoko akwe. Hakunopafadza vanhu vako vese. Vatikai mukuru wedu. Wakabva mungopafadza. Mese makaripafadza mchipa. Amen. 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 Amen.
Sasa ukasiaro pafadha. Haiko na hunoka kwa muzi 3 na muzi 5. Mukuru sera kombolela. Wenda. Ukata na muzi 3, ndio kaita Yesu. Futi. Inoti. Wakati wari pafadza. Wakati ano pafadza. Akaparadzana navo. Wakapatana nao. Akakudzwa kudeni. Wakakudzwa kudeni. Futi. Unoerenga mashokoti. Anoti. Ipapa vakamunamata. Wakamunama. Vakadzokera Jerusarema. Wapedza Vane mufaro mukuru. Changoti bila shoma nini? Muzoti tapedza pana mapedza uja. Uchimbozoita ka ya chalombo tau. Nese shokora. Umile wetu. Atifundise mbeko demisha vanhu. Atifunge matonge gwenyika. Atifunge zio zimitongoto no panga kunyika. Tosite gabe shokora. Check. Karwene. Amen. Bekia kisia Mungu. Amina. Oh, mena. Anambuya tiri panapa pamarira ati nhayo ati evhangeri rorufu kusvika pakundogoma wafa kudai unozodii kumusisa wakwe tofamba naye nemakwiri akwe ndikienda kwese ndamberi ngorwarwa uya mumepu ndakagara apa ndishenyuwe mweya ndati kuti 7 chapter 1 Matthew ndikaikune Jesu akatora dzidza kuenda mugomo wasvika mugomo paipapapo hope dzavo dzakashanduka dzikapenya sesu ndikaikwa kuzodii pai wakazona Elia na Moses wako Elia na Moses vakafa kare Jesu toabarwa zvino vakanga achizobve Bible shoko Bible shoko ringariro vakanga asina kumuka kubva kuBC kusvika pana profita Marakia vaifa kudhara vanga asikazivi kuti kuno kumuka kwakafa saka makwana pakafa Lazaro papa
vakanga tichema nyumba yakazara kwekuchema kwavanhu. Jesu kwakusvika kwakumira pamucheche penyumba, kwakumira ipapo Jesu akabatwa ngeshungu, wakachema ipapo. Ndabvunza kuti Jesu wamachemera here zvachipeke, wakabata neshungu dzokuti vanhu vaneke mhere, vamwe vanofenda, vamwe vanebonda ngekuti havazivi kuti kunokumuka kwakafa. Nanhasi anangabondera panapa, vamwe vanobondera havazivi kuti kunokumuka kwakafa. Lazaro wafawo, wamuka kwakafa. Tinhai wafawo, wamupenyu kuna mambo Jesu Kristu. Asi muchabonda, hamuzivi kuti kunokumuka kwakafa. Munoona matokuma musha mutogara munyika munomubate munhu. Nani yote Jesu akalazo sisi akakwizwa akatarira wanenge gore alikamubvisa haona kuzomona futi yote waitana kudenga iye achikwira vakanengiro zimbiri dzakafuka magengi machena dzakamukamushira vakati kwaari imagarire muchamire muchagarire panapa maatari kudenga Jesu abva kwamuri watokwizwa zvinokazvamuona achikwira inda kumushangi ndakauya baba inomukona isusu vagweru nakona zvokutamba ticharwana mama kereke tichabopa garuenesu zvomatava chokwadi panapa makereke ese ari panapa kana muchifunda mabhuku enhamo pedzai mabhuku enhamo hakuna anonga pwese nokutu apa mambokonera dzidzai mabhuku enhamo nokumukwiza nokuenda kwakwe pai wakwire kudenga gore ramubvisa pai kane ngirozi 2 dzakamire mugoremo dzakafuka magemezi machena ndo dzakati muchamire karimegarira Jesu akwizwawo wabva kwamuri chidzoka igarira muchazomuonazve sezvamana chikwizwa pazasi payoti vadzidza nigarira mweya muchena wapentekosti yatosvika imota kuna nyarato sani pentekosti zvave pentekosti ndopakasaimudzenya tobatani konoti unefiontia tobatani unoenda tobatani unoenda pachinhambo chajudha midzenya kanobata matya ubu vava pazasi panoti vakatsungira nomwoyo wese pakunamata Mwari nopakumedwe zvingwa pana madzimai akanga arimo mai Jesu, Maria Magadharena, Salome nemakomana aJakobo namadzimai kwana Salome vakanga aripo nokwana Cleopas vanga akaunga amboerengei kubasa rake